Everyone, okay, it's Ziki one more time with yet another update, okay? So right now, the one that I have today is about my amendments are kuitiwa ku parliament and ditika. Now, one of the amendments and tudautara nezvayo ndenya ya president yekuti vanokwanisa here kusarudza ma vice presidents avo and ditika. So iko zvino zvanga zviripo ndezvekuti president vanokwanisa kudi kusarudza two ma vice presidents avo ivo vanenge vadi kana vavhoterwa ndetika. But now zviri kunzizvoni according to the constitution in 2023 presidents nema vice presidents avo vese vanga vari supposed kuvachi pa maballot boxes. I mean paballot boxes kuti kana vanhu vachivhota vanobva vatovhotera vachitoziva kuti vari kuvhotera vice president ani naani handitika. So ndo zvanga zviri paconstitution according to a report yandaona kuti 2023 it was supposed to be like that. But now vari kupropose kuti aiwaka ngazvingoramba zviri zvazviri iko zvino kuti president ndo vanodi ndivo vanosarudza chi mavice presidents avo handitika. Saka let me know what you think guys. Munozviona sei zvekuti president ndo vanodi vanosarudza mavice presidents avo kana kuti mavice presidents na president vese vanofanirwa kuenda chi like for maballot kuti unotoziva kuti kana uchivhotera president ningi ari kuuya nemavice president ake ningi naningi. Saka imi munozoonawo sei amendment yo? So pandasanganzana nereport yo, I found it to be very very interesting, okay? I found it to be very interesting. So that is the reason what rega dzandimboiwisa kushamwari dzangu tionesane kuti munoionawo sei amendment iyoyo handitika. Vakawanda vari kungoti aiwaka yagara iripo iyoyo ngaichingoramba idi iripo ichingoita permanent yekuti president ndo vanozvisarudzira mavice president avo two handitika. Asi pane pange pachinzi 2023 yanga ifangwa kuti izvidzoni president nemavice president avo vanenge vari chi paballot vanhu vachivhota mwemutoziva kuti muri kuvhotera ningi naningi naningi handitika. President ningi nama vice president avo ningi naningi. So ndo zvanga zviripo. Anyway, ndo update yandaida kukupai this panguva ino yanditika. But I'm going to be back again with more updates. I do have some other things to share with you, but right now let's just say hatimboona iyi timbodziya ino iyi munoionawo sei amendment iyi yanditika. My name is Ziki, and if you are new to the channel, why don't you take this opportunity to subscribe and stay kuti usarasikirwa usasaririra pama updates andinokupai every day. All right, yeah, these days in Rukupama updates, I'm going to outside because I just want to give you a relaxed feel, okay? Not an enclosed feeling, this and that. I just want you to have a relaxed feeling, you know, a fresh atmosphere, a fresh look. That is why I am giving you my videos. I'm going to share. But other than that, everything is okay. We are good. You know, we're good. Let me know what you think. Kuti president, vodi vomira nema vice avo here paballot kana kuti president vanenge vahwina vanosarudza mavice avo sezvatanga tichiona zvichiitika mazuva apera aya handitika. My name is Ziki, until then, bye bye.